tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo, ndichimba senguva yose kuti makagona kubatana nesu pazvidzidzo zvatinokutumirai nguva imwe neimwe zveRhapsody. Ndichimba kuti muri kufamba nesu pazvidzidzo izvozvo, hamusi kudarikwa nazvo, uye muri kugoveranawo nevamwe chibetserana kudzidza shoko raMwari. Zvidzidzo izvi zviripo kukubatsirai kudzidza shoko raMwari, munzwisise shoko raMwari, nokuti Bhaibheri rinotitaurira kuti kwai munhu haangararami nechingwa chete, asi neshoko rimwe nerimwe rinobuda muromo maJehovha. Shoko raMwari ndiro ratakapiwa naMwari kuti tirarame naro, ndiro ratofanira kunge tichishandisa pakurarama kwedu. Ndosaka vaKorose 3:13 ichiti kwanzi shoko ramuponesi ngarigare mamuri rakawanda. Harifaniri kunge riri shoma, rofanira kugara rakawanda. Unofanira kututira shoko raMwari mumwoyo mako, mumweya mako, mupfungwa dzako, ugare uchingofunga shoko raMwari, pfungwa dzako dzichigara dziri pashoko raMwari. Ndokuti ugogona kukurira zvinhu zvenyika ino. Ukaswera hako pfungwa dzako dzakangozara zvinhu zvenyika ino, nhamo dzenyika ino, zvinhu zvingava zvinokufadza zvenyika ino, ukagara pfungwa dzako dzigara dzakangozara izvozvo, unogona kufunga kuti upenyu huri kuitira izvo kana uri kutoparara. Pane zviri kutoondomoka mukati meupenyu hwako. Dzidza kugara shoko raMwari riri iro rakazara mumweya mako, mupfungwa dzako, mumwoyo mako, uchingofunga iro. Haleluya. Zita rangu ndoitwa Brighton Chitamba, mufudzi wenyu pamhepo. Ndichitenda mufudzi Chris nokuda kuti nyorera bhuku reRhapsody, nokuti pazvidzidzo izvozvi zvatinobata nazvo zvinova ndizvo zvinotibatsira kudzidza shoko raMwari sokutaura kwandanga ndiri kuita. Mona kana chimwe chinonyanya kundifadza pamusoro pebhuku reRhapsody ndechekuti zuva rimwe nerimwe tine chidzidzo chatinowana, kureva kuti shoko raMwari hatichangoiti rokumirira musi wesvondo patichazonosangana navamwe tichidzidza shoko raMwari. Aiwa, tava kugona kuwana mharidzo zuva rimwe nerimwe. Zvakosha izvozvo nyika yanhasi yaipa. Ukaita shoko raMwari rozongosangana naro apo nepapo, hazvikubatsiri izvozvo. Kwai shoko raMwari kudya, haudyi kamwe pasvondo, haudyi kamwe pamwedzi sezvinoita vamwe, haudyi kamwe pagore, unodya zuva rimwe nerimwe, uye haudyi kamwe pazuva. Vamwe vanotodya katatu pazuva, vamwe kaviri pazuva. Kunyange vaya vanoti tinodya kamwe pazuva, vanoswera vaine zvavanotsenga. Vari kutsenga maputi, vari kutsenga matohwe, vari kutsenga michero, vari kutsenga vane zvavari kutotsenga-tsenga. Kugara muromo wangovharwa hakunyanyi kuita. Ndo zvimwe chete pamweya. Shoko raMwari ndo kudya kwako. Usangoridya kamwe chete pasvondo, usangoridya kamwe chete pamwedzi kana pagore. Idya shoko raMwari zuva rimwe nerimwe, kana ukatogona kuridya katatu kana kashanu ndizvozvo. Haleluya.
asi regai titarire pachidzidzo chatinacho kwanzi zvidhakise namweya mutsvene zuva rimwe nerimwe. Haleluya. Tabva mukutaura pamusoro pokudya shoko raMwari zuva rimwe nerimwe, zvikanzi zvidhakise zvenamweya mutsvene. Haleluya. Zuva rimwe nerimwe. Haleluya. Saka tiri kuona zvinhu zviviri apa. Tinodya shoko raMwari tichimwa mweya mutsvene. Haleluya. Tichizvidhakisa namweya mutsvene. Regai titarire chidzidzo ichi. Kuna vamwe vanogona kufunga kuti mashoko ari kushandiswa apa okuti kwanzi kudhakwa namweya mutsvene haana kunaka, asi handizvo zvatinoona mubhaibheri. Bhaibheri rinotitadza kuti mashoko aya ndo anonyatsotoita chaizvo chaizvo. Asi regai tione kuti mufudzi Kristu anotipa zvipi apa. Tsamba yaJohani yekutanga chitsauko chechina ndima yechina kwanzi, vana vadoko imi makazvarwa naMwari, saka makakurira mweya yose iyi, nokuti ari mamuri ndiye mukuru akadarika uye ari munyika ino. Haleluya. Mufudzi Kristu votsanangura kwanzi unofanira kugara uchinamata mumweya, uchizvidhakisa namweya mutsvene. Iyi ndiyo imwe yenzira yekuti ugare muviri wako uri mutano. Kwanzi unofanira kugara uchinamata nedzimwe ndimi, uchizvidhakisa namweya mutsvene, ndokuti ugare uri mutano. Asi regai ndingobetsera vamwe vanofunga kuti mashoko iwayo angatorwa angaonekwa sokuti haana kunyatsomira zvakanaka. Bhaibheri rinotaura kuti musi wakaburuka mweya mutsvene kekutanga. Tinozviona izvi muna Mabasa echipiri. Bhaibheri rinoti mweya mutsvene pawakaburuka vakauya vachiita semhepo inovhuvhuta, ndimi dzemoto dzikaonekwa dzagara pamusoro womumwe nomumwe wavadzidzi vanga varipo 120 vakanga vari paimba yekumusoro. Kwanzi vose vakabva vatanga kutaura nedzimwe ndimi sepavaipiwa napo namweya kureva, vachipiwa mashoko okutaura namweya mutsvene. Kwanzi vaJudha vakanga vakaunganira mutambo wavaJudha wenguva iyoyo vakauya vachizotarira. Kwai chinhu chakatanga kuvakashamadza nokuvashamisa ndechekuti vakaona sokuti vadzidzi ava vanga vakadhakwa. Zvikanzi kuvadhakwa sei mangwanani akadai, chirudzii kuti vanhu vanofumira kudhakwa sezvizvizvi. Vaivaona sevakadhakwa. Pita ndiye wakatozotsanangura akati aiwazve, achimangwanani hatigoni kunge tadhakwa, asi izvi ndizvo zviya zvakataurwa naJoeri kuti ndichadurura mweya wangu pamusoro penyama yose. Haleluya. Kureva kuti kana mweya mutsvene vadururwa pauri, wagamuchira mweya mutsvene, unoita so wakadhakwa. Vanhu vanokuona vanofunga kuti wakadhakwa nokuti unenge wakatodhakwa. Haleluya. Hauna hako kudhakwa nedoro, wakadhakwa namweya mutsvene. Wazarira pana vaEfeso 5:9 inotaura ichiti kwanzi kwai musadhakwa nedoro, asi garai muchizvizadza mweya mutsvene. Mamwe mabhaibheri anototi garai makadhakwa namweya mutsvene. Musadhakwa nedoro, asi garai makadhakwa namweya mutsvene. Kureva kuti zvinhu zviviri izvi zvine kakufambirana. Kwai chinofanira kudhaka harisi doro, chinofanira kudhaka mweya mutsvene. Kana munhu akadhakwa, chii chatinoona paari? Chinhu chatoona pamunhu akadhakwa ndechokuti akadhakwa nedoro, ndechokuti doro ndoro rera kumuitisa zvinhu zvokuti kana ane zvimwe zvinhu zvinenge zvisina kunaka zvaanoita, vanhu vanozongoti hamusiye akadaro, idoro rega rega iri. Hasiye ari kuzviita, idoro rega rega iri. Saka Mwari vanotarisira kuti newewo uite zvimwe chete namweya mutsvene, usvike pakuti mweya mutsvene ndo vanenge vakukuitisa zvinhu. Ndosaka uchifanira kudhakwa namweya mutsvene. Ukasadhakwa namweya mutsvene, zvinoreva kuti zvese zvauri kuita uri kuda kuita nepfungwa dzako, uri kuita nepfungwa dzako. Zvino kana uri kuita nepfungwa dzako, hazvibudi
pane pausingazogoni kunyatsobudisa nomazvo. Asi kana uchinge wakadhakwa namweya mutsvene, mweya mutsvene ndo vanenge vakukuitisa. Satete akugona kutaura uchiti aiwa ndimweya mutsvene. Haleluya. Bhaibheri inotaura pamusoro pevadzidzi vaJesu, nhume dzaJesu dzanga dziri kuita zvadzaiita, kwai vakuru vevaJudha vakavatora vachida kuvarova, vachida kuvatsiura nokuvarambidza kuparidza. Kwaisi pavakatarira pavari vakaona, vakazorangarira kuti vanhu ava vanga vaina Jesu, vakambofamba naJesu vanhu ava. Saka kureva kuti zvinhu zvavanga vakuita vane chavanga chava kuvaitisa zvinhu izvozvo. Haleluya. Saka ndo paunofanira kusvika ipapo pokunge wadhakiswa namweya mutsvene. Haleluya. Kana kuri kudzedzereka wodzedzereka. Kuna vamwe vanotiona tichinamata dzimwe nguva voti kwai vanhu ava vanopenga. Hatipengi. Tiri kuita zviri kutaurwa neshoko raMwari. Zviri kutaurwa neshoko raMwari ndo zviri kuitika patiri. Haleluya. Dzidza kunamata kwakaita saizvozvo. Saka tiri kutsanangurirwa pano kuti unofanira kugara uchinamata nendimi, uchizvidhakisa namweya mutsvene. Kwa izvozvo ndo zvinozoita kuti ugare uri mutano. Haleluya. Ugare uri mutano. Varoma esere ndima 10 inoti, uye kana mweya waiyeyu akamutsa Jesu kubva kuvakafa achigara mukati menyu, iye wakamutsa Jesu kuvakafa achashandisa mweya mutsvene ava vari mamuri kuraramisa miviri yenyu iyi yanga ichifanira kufa. Kureva kuti mweya mutsvene vanomutsa muviri wako wenyama, vanougwinyisa, vanouvandudza. Haleluya. Ungava uri kunamata nendimi, mweya mutsvene vanenge vari kutoita kuti shoko raMwari rishande mumweya wako ipapo. Saka unenge uchinamata nendimi uchizvidhakisa namweya mutsvene, kureva kuti mweya mutsvene vanenge vari kupfekera pose munyama yako, muviri wako. Havangopindi munyama yako vachingotarira zvakashata vachisiya zvakadaro. Aiwa, vanenge vachigadzirisa zvinhu. Haleluya. Sechidhakwawo chedoro chinenge chichimwa doro riya ndoro rinozopedzisira ranzi rakumurwarisa. Nonzi doro riya rakumurwarisa rakapinda muchiropa rikanokanganisa, rikapinda pamutsinga rikanokanganisa, rikapinda pakati rikanokanganisa. Iwewo wakuzvidhakisa namweya mutsvene, vari kupindawo mutsinga, vari kupinda muchiropa, vari kupinda mumwoyo, vari kupinda pese. Haleluya. Vachiona zvakashata vachigadzirisa. Haleluya. Amen. Hadzisi nyambo, ndo mashandiro azvo iwaya. Ndo zvatiri kutsanangurirwa muchidzidzo chanhasi. Kwai shoko raMwari rinenge riri kutoshanda mumweya mako richigadzirisa zvinhu. Iwe unozozviona wakufamba uchitaura uchiti ini ndiri werudzi rwaMwari, ndakazvarwa naMwari, mukuru wacho anogara mandiri, anowanikwa munhengo dzose dzomuviri wangu, anowanikwa mumafupa angu ose nemutsinga dzangu dzose, azere mumusoro wangu nemumavoko angu nemutsoka dzangu, ari mumwoyo mangu nemuropa rangu nemumapapu angu nemuitsvo dzangu nemumaziso angu. Mwari vazere mandiri. Haleluya. Unenge uchitaura kudai nokuti unenge wakuzvinzwa kuti ndo zvaakuitika. Wataura nedzimwe ndimi, wazvidhakisa namweya mutsvene, wakunzwa kuti mweya mutsvene vapose, vapfekera pose mukati menyama yako. Munoona, kazhinji katichitaura kudai vamwe vanoshamisika kuti muri kutaura nezvei. Inyaya yekuti kune vanhu vangojaira kungofunga kuti kunamata Mwari noupenyu hwavamwari hwatinotaura uhu, vanojaira kungofunga kuti zvinhu zvenhando inongoriwo imwe tsika. Aiwa, zvinhu chaizvo zvinotoshanda. Zvakafanana nokudya sadza. Ukadya sadza rine zvarinotoita munyama yako. Upenyu hwatinorarama, kuvata hope, kushanda,
shangazhika, kudya, kudini zvose zvine zvazvinotoita mukati menyama yedu, zvine zvazvinotoita. Saka shoko raMwari rine zvarinotoita mukati menyama yedu, rine zvarinotoita. Mweya mutsvene vane zvavanotoita, vane zvavanotobata mukati ndiMwari. Hazvisi zvinhu zvokufungidzira kana kudii, aiwa, zvinhu zvinotoshanda chaizvo. Haleluya, haleluya, zvinhu zvinotoshanda. Ndo masikirwo atakaitwa naMwari. Mukatarira makambozviona here kuti ngatimboti kana ukaudzwa nhau dzisina kunaka, ukaudzwa kunzi pane njodzi yawira imwe hama yako, kudafa kudadi, ukaudzwa kudaro, musoro unogona kutotema. Kana waoneka neBP inogona kutokwira. Waudzwa mashoko awanzwa iwayo atoita kuti urware, atoita kuti udonhe pasi utombopera. Ane zvaatoita, atokupedza simba. Mashoko awateerera ukanzwa atokupedza simba. Hauna kubatwa ukarohwa, hauna wakubata akakuisira pasi, hapana waita chimwe chinhu. Mashoko atokwidza shuga mumuviri mako, atokwidza BP mumuviri mako, atokutemesa musoro, hana yako yatotanga kutorova. Wanzwa shoko rokuti amai vafa, mwana aita dambudziko, ichi chadai, magetsi adzimwa kumba, mari hauchina, basa hauchina, pane zvatoitika. Ndo zvimwe chete izvozvo, hazvingoitwi namashoko akashata chete zvinhu izvi. Mashoko akanaka anotoitawo zvinhuwo mauri. Kana wanga uchitozwa musoro, ukachizoudzwa mashoko akanaka ipapo, musoro iyoyo unonyarara. Saka zvinotoshanda chaizvo. Zvino shoko raMwari ndiro chairo rakagadzirirwa kugadzirisa zvinhu zvese zvinokukupa nokugadzira munyama yako, kugadzirisa zvinhu munyama yako. Saka usaritora sekuti ishoko risina basa. Saka itai zvinhasi, uzviitewo mazuva ose, taura nendimi. Saka vaya vanoti kwanza ndimi ndedzevamwe vanhu, isusu hatiti zvendimi. Aiwazve, uri kushandisa Bhaibheri rakanyorwa naMwari, kana kuti uri kushandisawo zvomusoro wako? Bhaibheri ndo zvarinotaura kuti ngatishandise ndimi dzacho. Saka kwaitaura nendimi, utaure kudai pfungwa dzako dziri pasimba raMwari. Simba iri rinenge riri kufamba nemuviri wako wose. Wobva wachizotaura uchiti muviri wangu unogwinyiswa nesimba revaMwari. Ini ndinogwinyiswa nesimba raMweya Mutsvene. Ndakashanduka rudzi, ndava munhu weropa revaMwari. Saka zvirwere hazvichagoni kugara mandiri. Ndinganzwa hangu kurwadziwa mumuviri wangu, zvichiita sendabata chirwere, asi handivhundusi naizvozvo. Zvinotaura Mwari ndizvo zvandinovimba nazvo. Saka ndinokurira nyika ino, ndinokurira zvose zvandinosangana nazvo. Haleluya. Saka ita kuti Mweya Mutsvene vashande mauri nenzira iyi, uchitaura nendimi, uchitaura shoko raMwari, uchiita izvi kusvikira muviri wako wava kugwina. Haleluya. Nokuti unenge wadhakiswa kana Mweya Mutsvene. Kwaita izvozvo kusvika muviri wako wava kugwina. Taura nendimi. Kuna vamwe vanoti kana vachinamata, kana vachitaura nendimi, havanongotaura masaka maraba ramasha. Unofanira kutoita zvenharo, makasoko mashaka para rabo sakata. Ita zvenharo, ndo mashandiro azvo. Hazvisi zvokutsvaka kunzi uri munhu akadzikama. Unodzikama chii panyaya dzoupenyu dzakakosha kudai? Haleluya. Saka kwanzi ita kusvikira muviri wako wakugwina, uchigwiniswa kudai nesimba raMwari, uchinzwa simba raMwari rakakuputira. Unenge uri kutogadzirisa zvinhu mumweya. Ndokutogadzirisa zvinhu mumweya ikoko. Zvinhu zvingazoitika hazvo, vamwe vangazobatwa havo nezvirwere, asi iwe hauzovhunduki.
unenge wasimbiswa namweya mutsvene, unenge wagwinyiswa namweya mutsvene, simba raMwari rinenge rakuzara, unenge wakutonga masimba erima, zvinhu zvinenge zvakufamba negwara raunoronga iwe. Haleluya. Saka ndonzira yekukurira zvinhu zvenyika ino, ndonzira yekukurira zvirwere, ndonzira yekukurira zvose zvingada kukurwisa muupenyu. Haleluya. Da kuti tinamate munamato uyu, namatai muchiteedzera mashure mangu, iti Baba vandinoda, ndinokutendai. Mweya mutsvene vanomutsa muviri wangu wenyama, vanozadza muviri wangu nesimba raMwari. Saka ndasimbiswa, ndagwinyiswa, ndazara simba, ndava kugara ndiri mutano, ndichitonga zvinhu zvenyika ino, ndichikurira zvose zvandinosangana nazvo, ndizere simba. Mwari vanoonekwa pandiri muzita raJesu. Amen. Haleluya. Rikaiti namate tichingokunyengeterera. Baba ndiri kutendai. Ndiri kutendai ndiri kumwe nomumwe wandanamata naye pazuva ranhasi. Ndinomuropafadza. Chinamata chitaura maropafadzo eshoko raMwari. Chimuropafadza namweya mutsvene muzita ramambo Jesu. Ndinomira saJesu iko zvino ndichirayira zvose zvisina kumira zvakanaka muviri make, zvirwere zvose ndozvirayira kuti zvibude muviri make. Iwe Satani ndokurayira kuti ubvise ruoko rwako pamusoro pake, pamusoro pemhuri yake. Ndinorayira kuti muviri mako muve norugare, muupenyu hwako muve norugare, zvinhu zvikufambire zvakanaka, uwane pundutso kubva kumabasa ako nezvose zvaunoita. Haleluya. Baba ndiri kutendai. Amen. Haleluya. Mwari wakuropafadzei. Regai wana nguva yekuimbira Mwari tichirumbidza Mwari. Kana wanga usati wakazvarwa kechipiri, uzonamata newe mushure maizvozvo. Tisangane zvekare musvondo rinouya. Mwari vakuropafadzei. Amen. Mune masimba ose munotonga zose, ishe munotonga neuchenjeri nesimba renyu, maivepo muripo, muchagara muripo, ngarikudzwe zita renyu rinoyera. Munotonga ukuru wenyu unoshamisa, ndimi moga Mwari nekusinga peri, muri mutsvene munovimbika, ngarikudzwe zita renyu rinoyera. Mune masimba ose munotonga zose, ishe munotonga neuchenjeri nesimba renyu, maivepo muripo, muchagara muripo, ngarikudzwe zita renyu rinoyera. Ishe munotonga ukuru wenyu unoshamisa, ndimi moga Mwari nekusinga peri, muri mutsvene munovimbika, ngarikudzwe zita renyu rinoyera. Munoyera, munoyera, munoyera Mwari, makanaka, zita renyu rakarurama, mune nyaya
nenyasha munoshamisa muri mukuru se makanaka turumbidza zita renyu munoyera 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 Mwari makanaka zita renyu rakarurama munenyasha munoshamisa muri mukuru se makanaka turumbidza zita renyu ndimimoga makachenjera baba vanenyasha munopa upenyu ndimi simba nendovo yedu shoko renyu itsime rarunako nerudo ngarikudzwe zita renyu rinoyera shoko ra Mwari mune masimba ose zvinhu zvose zvakasikwa nemi mamuri mune chiedza noupenyu ngarikudzwe zita renyu rinoyera munoyera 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 Mwari makanaka zita renyu rakarurama munenyasha munoshamisa. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa, taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu, kuti vapinde mumwoyo mangu, ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu, ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 166 928 kana kutuma tsamba pa shona@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*6*58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari pa internet munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari pa WhatsApp tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.